Kwaziwai vana va Mwari. Amen. Kwaziwai vana va Mwari. Amen. Toda kutenda Mwari panguva dzino dzemangwanani. Mwari wati itira zvakanaka mukati mezuva ranhasi, akatipa umwe mukana wokuteerera shoko raMwari tichiri vapenyu. Toda kutenda kana pangadaro pane vaenzi vatishanyira, Mwari akuitirei zvakanaka, akukomborerei. Ndichikwazisa vaenzi vari pakati pedu. Nerimweni zuva David unotaura mashoko aya pana chapter 122 dzamapisarema pavhesi ya 1. David unoti ndakafara kwazvo panguva yandakanzi handei kumba kwaJehovha. Saka neimwe zhira David uri kuratidza kufara koga kuimba yaMwari. David kana mungamurangarirawo kanga ari mambo zvokuti aigona kufadzwa nezvimwe zvakawanda mukati meupenyu hwake. Mari aive nayo, ufumi aive nahwo, hapana David chaakanga asina. Asi uri kutsanangura kuti izvozvo zvose hazvina kundifadza. Mombe dzichibereka hazvina kumufadza, vana vachichata hana kufara. Unoti ndakazongofara chete pakasvika munhu kumba kwangu akati tiri kukokai kuchechi. Kwai ndasvika kuchechi ikoko, kwai ndo musi wandakasvika ndikafara. Saka ndiri kuti vaenzi vari pakati pedu ivaiwo nezvakafanana nezvaDavid, kuti asvika kuchechi akokwa unoti ndakafara. Saka venzi vari pakati pedu, dai mungafarawo nesu muna Mwari mumwe chete mukumushumira mukati mezuva ranhasi. Toda kutenda tichipinda mukati memharidzo yedu panguva dzino dzemangwanani takupinda kumasikati, tichashandisa musoro wenyaya unotiwo uripo here wakasara wandingaitira nyasha. Aripo here wakasara wandingaitira nyasha. Kandiri kutaura kudai ndinozviona ini kuti uripo akasara. Umwe wacho agera akanitarisa, umwe wacho ari kutaura wakasara. Wakasara papi? Imi handiti mukati memhuri yekwenyu makazvagwa muri 6 zviya? Handiti ko zvino masara 4? Handiti matosara muri 2? Iwe wakasarirei? Ko pakafa mai vako iwe wakasarirei? Ko pakafa vatete vako neCovid paya iwe wakasarirei? Ko pakaitika accident mota ikaparara iwe ukasara, wakasarirei? Wakasarirei? Mubvunzo woti uripo here wakasara wandingaitira nyasha? Ndiri kuti mukati memharidzo idai Mwari angatikomborerawo, dai newewo ungakomboregwa. Ndo zvatakasarira, ndo zvaita kuti tisanganiswe naMwari mukati mezuva ranhasi. Uripo unofanira kuwanikwa nyasha. Tiri tose here vana vaMwari? Uripo here wakasara wandingaitira nyasha? Kana ndichitaura pamusoro penyasha, zvinhu zvinongoitigwa munhu asina kuzvikumbira, asina kuzvitarisira, wongoitigwa. Kungoitigwa nyasha, hauna kukumbira. Ndiri kutaura kudai kune vakangonovata madeko vasina kumbokumbira Mwari kuti ndokumbirawo kuti pakunoidza ndimuke ndiri mupenyu. Itsika yake kungopinda mumachira, kana wokuda wongovhomoka sembeva. Unongoziya jira rine shepu yake, manherongo yachipinda. Asi Mwari unongotiitira nyasha tisina kukumbira. Uripo here wakasara wandingaitira nyasha? Vhesi ya 1 inoti kudii munhu waMwari? Chapter 9 dzaSamueri wechipiri pavhesi ya 1. Zvino David wakati kuchina mumwe wakasara weimba yaSauro wandingaitira zvakanaka nekuda kwaJonathani here. Pavhesi ya 2 wakanga uchipo muranda weimba yaSauro wainzi Ziba. Ndobva ati kuna David, ndiwe Ziba here? Vakamudandira kuna David, mambo akati kwaari,
ndiwe zipa ere iye akati muranda wenyu ndiye. Vesi ya 3 Mambo akati kwaari David akati hakuchina umwe waimba ya Sauli wandingaitira zvakanaka. Zipa akati kuna mambo Jonathan une mwana wakaremara shoka. David akati kudi mambo akati kwaari akati uripiko. Zipa akati kuna David urikumba kwa Mikiri mwanakomana wa Mieli Vesi ya 5 mambo akati David akati akatuma nhume kutomutora mukumba kwa Makari mwanakomana wa Mieli Parodipa. Vesi ya 6 nayo zvino Mefibhosheti mwanakomana wa Jonathan wa Sauro akasvika kuna David akawira pasi nechiso chake akafugamira David akati Mefibhosheti akapindura akati tarire muranda wenyu. David akati kuna Mefibhosheti usatya zviro kwazvo ndoda kukuitira kunaka kwamwari nekuda kwaJonathan baba vako nekukudzosera pazasi uchadya zvekudya patafura zvekufugama ndiri chikwe vakatarira mhaka yakafa seni. Verse 9 kudana Zipa akati kudi zvose zvakanga zviri zvaSauro ndozvipa Mefi ndakazvipa mwanakomana watenzi wako. Verse 10 iwe unofanira kumurimira minda iwe nevanakomana vako nevaranda vako nokukohwa michero kuti mwanakomana watenzi wako ave nezvokudya patafura. Zorora henyu mufundisi mubvunzewo kuti uripo here wakasara wandingaitira nyasha? Uripo here? Vhesi yoti paverengwa David wakabvunza uripo here wakasara wandingaitira nyasha nekuda kwaJonathan? Teerera vatendi, unoda kuitigwa nyasha uyu haazi kuitigwa nyasha nekuda kwaSauro, uri kuitigwa nyasha nekuda kwaJonathan. Kana tingaverenga Bhaibheri zvakanaka, David uri kutaura uyu ndiye wakararama upenyu hwake hwese ane mhandu yake yaanoziva nezita inonzi Sauro. Sauro wakararama mukati meupenyu hwake achiti akaona David unoita munhikwi. Hamuna kuzviwa? Sauro upenyu hwake wakararama achivenga David kusvika murufu. Zvinoitika izvi kuti kune munhu unogona ngokuvenga pasina zvaumuitira chakaipa, anongokuvenga. Vanhu vakamubvunza kuti kosi vanda unomuvengerei, unongoti kana ndikamuona ndinonzwa ndichida kurutsa. Akakuitirei chakaipa? Ndingareva nhema pamberi paMwari, handina chaakandiitira chakaipa, but mwoyo wangu so haudi kumuona. Ndikamuona ndinonzwa kumerera muviri wese. Wakakuitirei chakaipa? Hapana. Unobva atodemba kuti dai ndandawana wandipa mushonga ndimuisire. Kuti waitei? Hapana, handidi kumuona. Ndo chimiro chakanga china Sauro. Waitoshaiwa ungamupa poison kuti aisire David. Akamuvenga upenyu hwake hwese achivenga David. Amene kuti waimuvengere. Asi tikadzokera pasure apo pana Samueri wekutanga chapter 20 tinosangana pane musoro wenyaya unotiwo David naJonathan vanoita sungano. Jonathan ndiani? Mwana wa Sauro. Sauro ndiani? Ndiye muvengi wa David. Asi pano tinowana baba vachivenga David.
wachivenga unonzi Jonathan. Azvinogoneka. Iwo zvizi kuti baba wako wakaipa iwe. Hauzvizivi. Asi ndiwe kauri kuimbisa. Njenazo ikanyezi. Ingatemba nechindevere. Iwe uri kuimba nechirungu. But baba wako wakaipa. Vanotozikamwa kuti mukutora vakadzi vevanhu inyere. But vakazvara iwe muimbisi wekuchechi. Sauro ndiye wakazvara Jonathan. Sauro ane moyo wakaipa achivenga vanhu. Chero kuchinaya unosiya vanhu parodhi nemota. Unoti haifambi nemvura iyi, haidikwi mvura. Ndamuchingokumbiravo kuti ndimanyire kuchipatara ndine chikafu chemugwere. Une mari? Ndandine 50 cents. 50 cents inotenga peturo. Haifambi nemvura kai? Haifambi nemvura. Ndachingokumbira munhu waMwari. Koima musimere munomboimbisa kuchechi. Ndandichitise munhu waMwari. Chechi nepeturo longati mota inofamba nemavhesi. Pfumbu. Ndiri kutsanangura pamusoro pemoyo waSauro. Ukamona achiimbisa pamukomana wacho apa. Ungambomuziva kuti unofamba akaremegwa nemakondomu muhomwe. Kana woimbisa apo. Iwa pamuna matuwe kuti angayo mungambomuziva kuti moyo wake wakaita sei. Ndiri kutsanangura pamusoro paSauro. Asi imomo muna Sauro imomo makazvagwa Jonathan. Jonathan akaita chimiro chinoshamisa chekuti chero baba vangu vachivengana naDavid inandizivi zvavanomuvengerai. Pavakaita sungano pana chapter 20 vakaita sungano mushure mekunge Jonathan aitira David zvakanaka. Zvekudi Jonathan unoti kuna David, inandizivi kuti baba vangu vanokuvengereini. Ende kuvenga kwa baba vangu kwavanokuita inandizvipindi. Ini upenyu hwangu David, chero baba vangu achikuvenga ini ndichakuda. Ende zvandatora kutoitaka ndezvekuti ndikahwa Sauro achironga kukuuraya ndichauya ndokuudza. Saka Jonathan waigara padare rekwavo kwaSauro. Semunhu uri kuronga naSauro iye achigwira upenyu kwaDavid. Saka vaiti kana voronga voti mazuva ano David unofambira uku. Mufambire ikoko mugomubaya nepfumo. Kotsvakwa mhare dzekumuraya kunogarira David. Jonathan unenge aripo achizviwa zvichirongwa. Panongopera musangano iye spidi kuna David. Ndauya David. Ndasi vava vachironga. Usafambira kugwizi mazuva ano ndokwavakakuvandira ikoko. Ndandiripo zvangu. Usafambira kugwizi. Ndokwavari kukuvandira. David waita vhiki asina mbotsikako. Jonathan achigwira upenyu hwaDavid. Baba vaJonathan vachironda David usiku nemasikati kuda kumuuraya. Dai waizviziva munhu waMwari kuti pana Jonathan unokugwira, waifanira kutofa iwe. Waifanira kufa. Asi Jonathan uri kukugwira. David atarisa chimiro chaJonathan kuti murume uri kundiitira zvakanaka chero baba vake vachindivenga. Ndopano tine rimwe zuva wakagara naJonathan. David unoita sungano naJonathan. Unoti shamwari, nemhaka yezvawandiitira mukati meupenyu, ndoda kuita sungano newe nhasi. Kana ini ndikatanga kufa undichengetere vana vangu. Jonathan oti kana ini ndikatanga David undichengetere vana vangu. Vanoita sungano kuti zvatatenderana ndizvo wakandiitira zvikuru Jonathan. Kana ukafa vana vako havangatamburi ndiripo. Mubvunzo wangu ungatiwo, imi mai imwe mune
muve shuwa kuti mukafa imwe vana venyu vanochengetwa navanhu vemuraini imwe. Nechimiro chamunacho, nekuipa kwenyu, nekutuka, nehlamba dzamunadzo, nokunyima kwamunako kuti munonyima namaremoni anovava, muchinyima nemhiripiri. Kunyima munhu mvura isina kana masamba kana shuga. Munongati kana mukafa vana venyu vachararama seimwe. David unoti kuna Jonathan, ndoda kukuvimbisa, chero ukafa vana vako havazotamburi ndiripo. Ndiritosere vanhu vaMwari, ndiri kungotsanangura pakurarama uchingoita zvakanaka mukati meupenyu. Zvinotokonzeresa kuzotiwo vana vako vabatiwe zvakanaka mukati menharaunda. Vanhu voti izvoni vana vamaitapiwa vanga vatine zhara nekuti maitapiwa wakandibetsera mukati meupenyu hwake asati afa. Saka nemhaka yaizvozvo mwana wamaitapiwa unofanira kuti atoendawo kuboarding kune vamwe nemhaka yezvakanaka zvandakaitirwa namai vake. Vana vekwasivanda vanga vatine zhara ndiripo nekuti sivanda wakandibetsera mukati meupenyu. Nemhaka yezvandakaitirwa nemunext door wangu vana vake havangasiyiri chikoro mushira ndiripo. Nemhaka yezvakanaka zvinorarama zvichiitwa nevabereki pamazuva avo. Iwe unofunga kuti ndiani ungakuchengetera mwana wafa iwe neutsinye hwaunahwo? Utsinye hwaunahwo. Nditi iwe ndi wakanoterera nhora kunherera kumusha kumbere ngwasorudo kuti asiko unoda kuchengeta nherera. Iwe uchida kuwana munhu anokutimbira mugadheni, vana vako vakavata nherera dzichitimba mugadheni. Hadziri kuzviwa nherera dzimwe dzazvakaitiwa ka. Musi unovurawa huku unotumwa kuchikwereti chenhema. Twaimhanya kwamainyasha kuti kwai chindipai mari yangu iya. Pasina kana mari, uri kuitira kuti avuraye Brela adle nevana vake. Panozodzoka nherera paya, ndiri kutsanangura pamusoro pemweya wakashata waSauro. Panozodzoka nherera unotowana Brela ratodyiwa nendiro dzasukwa mupoto yabikira Brela maisi wamufusha womunyemba. Nherera painozodzoka kusenga uko unowana mufusha uri pahafu yepoto. Agofara kuti muriwo wangu wese mama muriwo wangu kwai ilande wako ndipedze wese kwachigoda kupedza upedze. Ndirani ungachengeta vana vako wafa uchiita zvinhu zvakadai? David unoita sungano naJonathan. Ndo panozoti Jonathan afa. Jonathan wasiya mwana unonzi Mephibosheth. Nguva ichifamba, mazuva achifamba, narimweni zuva David unorangarira sungano yakaita naJonathan. Agere patafura achidya, akatarira kununa kwakaita patafura David. Pfungwa dzake dzinodzoka kuti ndakaita sungano naJonathan achiri mupenyu. Kozvandiri kudya kudai kwavana vaJonathan varipi? Ndo panonyogwa vhesi zvei. David odana Zibha mushandi wake. Zibha vuya wasvika patafura. Ndiwe Zibha ndine mubvunzo. Uriko here wakasara muimba yaSauro wandingaitira nyasha nokuda kwaJonathan? Warangarira sungano. Kana unoda kuitigwa nyasha achiitigwa nyasha, haazi kuitigwa nyasha nekuda kwaSauro ka nekuti Sauro wakaipa. Uri kuitigwa nyasha muimba yaSauro uyu kuda mwana kuda muzukuru saMefi. Ari kuitigwa nyasha nekuda kwaJonathan, kwete nekuda kwaSauro, nokuda kwaJonathan akaita zvakanaka kuna David. Zibha abvunziwa unopindura unoti, mambo uripo wakasara muimba yaSauro. David wati ndiani? Wati unoti Mephibosheth. Jonathan mwana waSauro une mwana unoti Mephibosheth. Uripi? Zvikadzina Zibha. Uriko kwamikiriwa. Unosema kungopindura zvausina kubvunziwa. Hazvina kutanga iye zvino pachikoro chino kuvana vechikoro.
kuti munhu unopindura zvasina kubvunziwa, unonyora zvasina kunyora, kusvika ticha vatozonyora kuti follow instructions, vatoona kuti zvanyogwa panapa nezvabvunziwa idondo. Hazvina kutanga newe mwanangu, Zimba wakazviita. Kuchira wakasara here muimba yaSauro wandingaitira nyasha, zvikadzina Zimba zvezekuru vako Zimba. Kwai uriko asi wakaremara shoka, hakuna kubvunziwa zvekuremara zvezvoka. Uriko here wakasara muimba yaSauro, full stop. Iye woti uriko asi wakaremara shoka, ayo handina kubvunza zvezvoka ndati. Uriko here wakasara muimba yaSauro, minduro yaifana kungoti hongu. Ko zvekuremara shoka ko zvapinda papi apa? Handi unongoonawo kuti mbudzi kudla mfenje. Pindura zvausina kubvunziwa saZimba. Kuda waifunga kuti ndikati wakaremara kuda uchakona kuigwanyasha, ndiri toseri vatende. Zimba waifunga kuti ndikati auri pasi wakaremara, David wazoti vakaremara hativadi. Haana kutoziva kuti muromo wake wataura iwoyo wakazompisa punishment pazasi. Paya paakazonzi paya unofanira kuti iwe ugare kumunda uchirima uchiya nechikafu patafura Mefibhosheti, waipanichigwa mashoko ake akataura iwowo. Ukuti kwai Sauro une mwana waJonathan asi wakaremara shoka, wopaniwa futi kubvunzwa zvikanzi nekuremara shoka kwake uripi? Ndobva ati chiramba nekuti angotaura kuti uri kuRodbari, zvikanzi tarirai zvemambo, tarirai. Waizama kuda kuonesa David kuti munhu wauri kutsvaka haatoiti. Number 1 wakaremara, number 2 tarirai mambo, uri pamikiri kuRodbari, hazvitoiti kure, munhu wamuri kutsvaka iye. Zvikanzi naDavid ngaanotogwa nekuremara shoka kwake, ngaanotogwa. Nhasi ndoda kuzolla naye patafura, tiri tosere vanhu vaMwari. Uriko here wandingaitira nyasha nekuda kwaSauro? Uriko here wandingaitira nyasha nekuda kwaJonathan? Zvikanzi uripo Mefibhosheti asi wakaremara, zvekuremara zvasina basa. Zvikanzi uripi? Zvikanzi uriko kwamikiri. Zvikainga anotogwa nekuremara kwake. Mefibhosheti David wakati nemhaka yesungano yandakaita naJonathan nekuvimbisana kwatakaita, pane unofanira kuwanikwa nyasha mukati mezuva ranhasi. Ndiri kuti hama dzinodikanwa hazvina kuperera pana David naMefibhosheti. Raiva zuva raMefi kuwanikwa nyasha kudla patafura naDavid, asi Mwari nhasi ngaavongwe. Uripo unofanira kuwanikwa nyasha mukati mezuva ranhasi. Kana uchida unongoti ndiri pano Mwari, neniwo nyasha ndodzida. Sezvamakaitira Mefibhosheti kunyangwe akaremara, ini nhasi zuva racho nderangu. Nhasi renyasha nderangu, raMefibhosheti rakadarika, ranhasi nderangu. Uripo here wandingaitira nyasha? Kana uripo unongoti ameni. Uripo here wandingaitira nyasha chero wakaremara? Kwai waiva wakaremara chii mufundisi pamaverenga paya? Kwai waiva wakaremara chii? Waiva wakaremara shoka. Ko chii chakamboita kuti shoka dziremare kandi? Pavhesi ya 4 panoti kudii? Zvino Jonathan mwanakomana waSauro wakanga ane mwanakomana, waiva nemwanakomana wakaremara pamakumbo ake, wakanga vane makore 5 panguva yekusvika kweshoka kurawa kwaSauro. Mureri wake akamusimudza kutiza naye, achikurumidza kuda kutiza kubva mwanawo, ndobva aremara shoka. Waidzi Mefi. Wakaremara sei Mefibhosheti? Zvikanzi panguva yakaita hondo pamazuva aSauro, hondo yapisa, pakanga pane musikana webasa, pakapisa hondo. Bhaibheri riri kuti musikana webasa wakazama kuti akurumidze kubereka mwana atize naye.
zvikanzi ipapo pakukurumidza kwemusikana webasa ndopakawira mwana pasi akaremara shoka. Kandi paizama musikana webasa kutiza nomwana, kandi mai vacho vaivepi? Akuvhunza musikana uyu paaitambura nekuda kutiza nemwana uyu, mai vacho vaivepi? Musikana webasa achitambura nemwana kusvika mwana awa, kusvika aremara shoka. Ndobvunza imwe mai makanditarira, kandi musikana wenyu paanenge achitambura nemwana wenyu imune muchimbota nezviko? Mwana achikwera nepamba akubvara kukwera zuro agovata naro agomuka naro nekubhedhurumu, mwana wenyu amutomudi munoti unondiitira mhere mutoro ine nekusipeya ikoko, kandi mune muchiita nezvei kusvika mwana awa kusvika aremara? Kusvika mwana akuita zvokupushigwa poriji isingapinzwi mumuromo, iye agopedza sere rake yose kupedza kuti tsvai, mwana achingozoregwa pamuromo, ukawana akapushira poriji wofunga kuti wadla, kusvika mwana aita kwashi. Kandi mai vaMefibhosheti vaivepi? Handikutaura newe, handiti ndo watokoshesa basa kukunda mwana wawakazvara. Murume haana kukuudza kuti mari yandinoshanda inokwana, mari garai pasi muite nezvevana. Ukati nei ndinongoenda kubasa nekuti kana mashanda mari vekwedu pime vangu hamuvapi, saka nditofanira kutoshanda, ndakaenda kuchikoro ndakadzidza. Aiwa, ndandichiti dai mwana ambokura ugozoenda kubasa. Sandiudza izvozvo, mai vangu vanoda kuchengetewa, ndosaka wakandisa kuchikoro. Hoyo zveMefibhosheti waremara. Hoyo Mefibhosheti waremara, Mefibhosheti nokuti wakakoshesa basa kukunda vana. Mwana wotochemera kundovata nasisi, iwe mwana hakuzivi. Ukazama kutomutora nenharo, mwana unochema kusvika nzivirawi, kusvika andovata pachifuva chemusikana webasa. Hoyosi mwana wakaremara. Ndina hama yangu imwe yakakoshesa basa rimwe gore rokusiya mwana wazvara asina kana 2 months wakangotosiyiwa kubasa, achibuda na6 achidzoka na11 manheru every day. Kusvikira musikana webasa anetsekana ona zvakatambura nazvo, kutora matwini 1 kuvhara zvikaye zvino. Mai vako vandisira washeni achitaura nemwana singa, mai vako izvo zvandisira mukunguri washeni vachiti ndiwachi, saka ndiwacha nguva iwe uchingochema, ndokutora matwini 1 ndokubva avhara mwana uya kuti chera akachema asamuhwa, kusvika apedza kuwacha washeni yose ikaoma, akangovhara mwana nematwini 1. Mwana wakafa akavigwa. Beta Mefibhosheti wakaremara shoka ari mupenyu. Waya mai yangu wakafa akavigwa avhagwa nematwini 1. Kandi mai Mefi vaita nezvechii kusvika mureri vawisa mwana akaremara? Tiri kukubata here kuremara kwaMefibhosheti? Vhesi yati wakanga akaremara chinyi? Asi Mwari gaavongweka nekuti chero Mefibhosheti akanga akaremara, Dhavhidhi wakamurangarira nokuremara kwake. Akati chero shoka dzaMefibhosheti dzakaremara, akatoisiwa kuredhi bhari kunochengetegwa zvirema. Ndasi ndamurangarira nemhaka yesungano yandakati nababa vake, chero shoka dzaMefibhosheti dzakaremara ngaanotogwa kurodhi bhari. Ndiani wandingaitira nyasha? Hauzi munamati wako here munhu waMwari kuti ini chero ndakaremara, Mwari ndirangarire ivo. Kana Dhavhidhi akarangarira Mefibhosheti ari munhu, imwisa Mwari makandisika, mungakonewawo here kundirangarira mukati mezuva ranhasi? Kunyangwe ndakaremara, Mwari mukati mezuva ranhasi ndirangarire ivo. Ndiri kutaura kudaika hapana asina kuremaraka. Mefibhosheti wanga akaremara shoka, newe unogona kutoremara shokawo futi. Dzakaremara sei? Nekuti mafambiro anoita shoka dzako nekwaunoinda zvoratidza kuti wakaremara iwe. Kwauri kushandisa shoka uchiinda nadzo wakaremara. Fambira neshoka kuinda kundopomba nokupombiwa. Saka nongati shoka kwadzo dzakaremara idzo, nofanira kuwa negonyasha nokuremara kwako. Mefibhosheti wanga akaremara shoka, kwewe wakaremara hii, handi wakaremara mavoko.
handiti mavoko ako ndio ngoti ukatsamwisiwa kwe 2 seconds wateisa munhu mbama. Saka nongati mavoko acho ndikwawo akaremara. Handiti mavoko ako ndio kungoti munhu unotsvaka bhilo iwe watobvovora kola yeuniform watoisa rufiri mukati umu munhu agokona kunyora wamudira bhilo yake uchitomubetsera kutsvaka. Wanga wakaisa papi wanga bhilo yangu yanga iri apa, bhilo yangu yanga iri apa. Saka waisa kupi bhilo yako ini ndiri iwe uri kubetsera munhu kutsvaka bhilo. Mavoko akaremara ndiwo atora bhilo akavhomubvisa chiclep akabvisa rufiri kudai, kubvisa rufiri kudai kutola kudzosera chiclep kudai kudzosera parera uya akuti akuda kunyora kundoti bhilo iripo kundodai bhilo yangu hamuna vakomana kuruviri kwangu kwendepo kwangu bhilo yangu uchengetedza zvinhu zvako yanga iri apa bhilo yangu yanga uri kubetsera munhu kutsvaka bhilo yake iwe waisa mukati mesvagisi pasi pebhutsu maoko akaremarawo. Iwo maoko anopedza nguva mukutaipa meseji kuvakomana hazi maoko kwawo. I love you my sweetheart, my chocolate, my maoko ari kutaipa zvemeseji dzisina basa akaremara nemuromo wacho wakaremara futi. Unotaura mashoko orudo iwe uri pachikoro muromo wakaremara. Mefibhosheti wanga akaremara shoka iwe wakaremara maoko wakaremara futi nomuromo nekuti mashoko ako aunotaura anokuhunisa vakafigwa iwe uchitaura mashoko uchivadadira navabereki vako vapenyu vane mari uchiudza munhu akafigwa ana mai vakafa nababa vakafa ari kuisiwa kuchikoro nasisi vake vari house girl vachizama kutsvaka mari iwe woshandisa muromo kudadira nherera nekuti baba vako vapenyu muromo wako wakaremara iwe wakaremara muromo wakaremara. Asi Mwari ngavongwe vane miromo yakaremara vanoda kuitigwa nyasha, vane makumbo akaremara vanoda kuitigwa nyasha, vane pfungwa dzakaremara futi vanoda kuitigwa nyasha. Iwe chingozviudza kuti pandakaremara ndapapi? Kushoka here? Kumaoko here? Kumuromo here? Pafungwa here? Pameso? Meso akaremara. Maziso akaremara. Chero navarume vakuru mesacha akaremara. Evana vechikoro akaremara. Ana baba akaremara mesacho. Akatarira mukadzi unobondera pamudhuri kurega kutarira mukadzi asingachamuoni, kuperekedza mukadzi namaziso achidemba mukati mimoyo kuti dai tangosara tiri vaviri namai avo amai vakaumbwa meso akaremara. Munhu una meso akaremara akasvika pahembe dzakanikwa pawaya kudai haangopfuuri nje kuti angopfuura pahembe masiketi nemadhirezi zvakayanikwa apa kuti angodarika munhu ane meso akaremara. Unotarira gofamba gotarira hembe pawaya gofamba gotarira hembe pawaya kuti ndingangopfuura kuti ihembe dzoga kuti hamuna mairimo here mukati mehembe umu. Unenge achizama nameso akaremara, meso akaremara. Ndiri kutomuona umwe mukomana wefomu 6 una meso akaremara. Chifomu 1 unochida, chifomu 2 unochida, chifomu 3 unochida, wacho wanogara naye pacheya muklasi make unomuda, wotodemba misi. Meso ake anoshuvira misi kubva kuchifomu 1. Meso akaremara nefungwa dzakaremara zvinobatiwa navamwe ne1 day iwe unotoda 14 days uchingotsanangurigwa. Noti pfungwa kwadzo vodzodzo zvawaudzwa
waudziwa na 10 na 5 past 10 watokangamwa chiuya undiudze kuti apa ndati kudii dzatorashika pfungwa dzakaremara. Asi Mwari ngavongwe. Uchiko mwanakomana Jonathan une mwana Mephibosheth asi wakaremara shoka zvikaenda unomutora. Mwari ngavongwe neshoko ramasikati anhasi. Mwari unoti chero une pakaremara mwanangu ndofanira kukuitira nyasha. Une shoka dzakaremara ndiani? Une maoko akaremara ndiani? Kwa une ndangariro dzakaremara ndiani? Uripo, nditapiwa, nditatenda, ndivasivanda namadhuve. Ida unomutora. Unomutora. Zvekuti imbavha wakambobira vanhu bhilo ndazviwa asi ndoda kumuitira nyasha. Zvekuti idofo kuchikoro ndemwe nyaya asi ini chandoda kumuitira inyasha. Unoziva kuti sevabereki unombogwadziwa kuti unongobhadhara sports fee wako mwana asina kana sipoti raanomboita kana rimwe. Kunomanyiwa hagoni, kunotambiwa bhora hagoni, kunojambiwa hagoni, volleyball hagoni, zvose asi sports fee ndobhadhara. Kungobhadhara vana vevamwe vachinda Bhuruwayo vachinda Harare. Wangu kana kupinda mugiraundi kuti akave hagoni, kana kuti anungewo rabuda kuzhe uko adzosere ape vari mugiraundi vatambe hagoni. Wakaremara. Uripo pachikoro ndanomutora. Mwari ngavongwe. Kune vachahwa kuteerera kutaura kwaDhavhidhi saMephibosheth. Mephibosheth wakati aona varanda vachisvika negamera parodhibhari panzvimbo yaichengeterwa zvirema zvakasiyana siyana, achiona gamera dzaDhavhidhi dzichisvika parodhibhari, achihwa varanda vachingoti Mefi tatumwa Mefi. Mephibosheth akafunga kuti kwakanaka, ndikatauga kuti ndaiteiweni kuti vanosvika varanda vaDhavhidhi parodhibhari vanoti hatimiri, tatumwa mukomana unonzi Mephibosheth. Vanochengeta zvirema voti munomudii? Zvirema zvinochengetwa pano. Tatumwa namambo zvikanzi tiuya neMefi. Dhavhidhi wati nhasi havati. Mephibosheth asina kusvika. Achizviwa Mephibosheth kuti Dhavhidhi wati ndizotogwa, pfungwa yakauya muna Mephibosheth ndeyekuti upenyu hwangu hwaparara. Nekuti chaizikamwa naMephibosheth ndechekuti Dhavhidhi nasekuru vake vakanga vasingaonani. Ndo zvaizikamwa naMephibosheth. Ndazodamwa naDhavhidhi kwakanaka here. Rufugo. Mefi. Varande vakati hatimiri. Vamwe vachikambaira, vamwe vachigwesha, tinotsvaka Mephibosheth. Vaichengeta zvirema vakati uyu, vakati Mephibosheth. Svikai vakuru vangu, takutumwa. Nani? naDhavhidhi. Kwai ndiodii? Unongozivavo vanhu mazuva ano vane mazita vanopiwa kana zvifuwa zvisina zvivharo. Kwedu vanomuti hafu gigi. Haagoni kuchengeta zvinhu. Saka varande vakada kumbovanda kuti tangonzi tiwe newe kupfesera vati bvo. Mephibosheth vakamuudza vakati usaramba zvako. Dhavhidhi wati nemhaka yezvakanaka zvakaitwa naJonathan baba vako wati unoda kukurangarira. Saka taitiwe newe. Mephibosheth ipapo ndo paakakwidzwa pangamera. Vhesi yati achisvika pana Dhavhidhi wakawira pasi nechiso. Ndiwe Mephibosheth akati zvikaindoda kukuitira zvakanaka nemhaka yezvakaitwa naJonathan baba vako. Takaita sungano vachiri vapenyu. Nguva yose ndanga ndichinetseka kuti kovana vaJonathan uripo here achiri upenyu. Saka pandabvunza Zibha wanditsanangurira kuti uchipo iwe Mephibosheth mwana waJonathan. Baba vako vakandibata zvakanaka, vakagwira rufu rwangu pamaoko asekuru vako. Nhasi ndakurangarira, ndakufunga Mephibosheth. Unofanira kuti udle neni patafura tiri tosere vanhu vaMwari.
neshoka dzakaremara. Mefibhosheti nekusabatiwa zvakanaka parodi bhari kwaakanga achiitwa, nechikafu chishoma chakanga chisingakwani kwaichengetwa zvirema. Asi Dhavhidhi unomutsanangurira, ndinokupa zvose zvanga zviri zvaSauro, umambo hwasekuru vako nezvose zvaaishandisa, ndinokupa kwauri Mefibhosheti. Sei ndichiita izvi? Jonatani baba vako vakandiitira chinhu chakanaka, saka waita zvakanaka Mefibhosheti. Zvawabvuma kuuya, ndinoda kukuitira nyasha kuti udye neni patafura chero shoka dzakaremara. Uri kwero waningaitira nyasha? Zvikanzi naMefi, nai mambo, mandioneiwo mbwa yakafa seni. Menyu iri nani inombohukura ikagwisana ka nezvine zvapinda pamba. Mefibhosheti unoti, kana ndakatarira kuremara kwangu, ndiri mbwa yakafa pamberi penyu mambo, chamavonavo kwandiri chii? Zvikaina Dhavhidhi, usataura izvozvo. Ndafunga kukuitira nyasha kuti udle neni patafura, zvisinei nokuti wakaremara. Teerera zvemunhu waMwari, ina handingazvitauri zvembwa yakafa, asi ingoziva kuti nekuremara kwangu iwe neni tose tiri mbwa dzakafa pamberi paMwari nekuremara kwatakaita. Saka ina handingatauri kuti iwe uri mbwa, ini ndiri kuti kuremara kwedu pamberi paMwari zviri kuinzaniswa nembwa yakafa. Ina handingatauri kuti ticha imbwa yakafa. Aiwa, ndati pakanyogwa Mefibhosheti akati, nemhaka yokuremara kwangu nai mambo mavonei kwandiri mbwa yakafa seni. Aiwa, umwe akataura kuti iwe uri mbwa yakafa, waunodzidza naye unogona kumuisa mbama. Handisi kuti uri mbwa yakafa, ndati pakanyogwa Mefibhosheti achitaura, unoti nokuremara kwangu mamusingafaniri kundiitira zvinhu zvakadai. Mavonei? Zvikanzi naDhavhidhi, usataura izvozvo. Ndakurangarira iwai vana vaMwari, regai nditende Mefibhosheti nekubvuma kusimuka kwaakaita. Dhavhidhi ataura kuti anotogwa parodi bhari. Dai Mefibhosheti akaramba kuti kuna Dhavhidhi handindi, waitambura ari parodi bhari nekuremara kwake neurombo hwake. Asi Mwari ngaavongwe nemhaka yaMefibhosheti, akati kana mambo vataura ndoinda. Nemhaka yokuti zvataugwa namambo ndava kutoteerera ndiinde, nekuti mambo vataura. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, vakaropafadzwa vana vechikoro, vakaropafadzwa vabereki, vakaropafadzwa maticha, vanoti kana mambo Jesus vakataura vanoteerera. Izvozvo ndo zvichaita kuti nerimwe zuva, sekugara kwakaita Dhavhidhi naMefibhosheti patafura vachidya, vanhu vakanditarira vakateerera. Kana vakateerera kutaura kwaMwari, nerimweni zuva tichandogara pachigaro naMwari kudenga. Kana tateerera kutaura kwamambo, tiri tose here vanangu? Vachaponeswa ndevanoteerera kutaura kwaMwari. Mefibhosheti wakateerera kudamwa kwake nokutaura kwaDhavhidhi. Kuteerera kwakaita Mefibhosheti kwakaita kuti abve mumamvemve neurombe nezvina yairarama nayo kwaaigara. Upenyu hwake hukashanduka, akandogara patafura namambo Dhavhidhi. Zibha akapinda pabasa rekushandira Mefibhosheti upenyu hwake hwese. Dhavhidhi naMefibhosheti vakaita upenyu hwavo vachigara patafura vachidya, Zibha achivashandira. Nemhaka yei? Nekuti Mefibhosheti wakateerera kutaura kwaDhavhidhi. Ndiri kuti vanoda kuponeswa vanoteerera kutaura kwaMwari. Havateereri zvinhu zvisina kunyogwa mubhaibheri zvinotaurwa navabereki, vanoteerera zviri mubhaibheri zvakataurwa naMwari. Kana ukateerera, nerimweni zuva uchagara patafura naMwari kudenga. Kana wateerera iwazve munhu waMwari, kana mambo vakati
chengeta mirayiro yose iri 10. Teerera. Pana andiwa era. Kana pana azviwa kuti mutemo yaMwari inoda kuchengetwa yese iri 10, ngati amen. Amen. Kana Mwari akatichengeta murayiro, teerera. Kana uchida kuzogara naye patafura kudenga muchidla, kana Mwari akatichengeta murayiro yose iri 10, teerera. Ende paari kuti chengeta yese iri 10 ka, ari kuda kutoteeregwa Mwari sezvakaita Mefibhosheti akaiuya namambo David akaenda. Mwari akatichengeta murayiro yose, kutoti yose iri 10 zviri kusanganisira nokuchengetwa kwezuva reSabata kuti ikwane iri 10. Saka teerera. Mwari akati munhu akafa hapana chaanoziva. Teerera. Usakwera uchipikisana neBhaibheri kuti munhu akafa unoziva, unoona. Bhaibheri rinoti munhu akafa hapana chaanoziva, full stop. Chero usingazvihwisisi, chero kumba kwenyu usingahwisisiki, teerera. Zvataugwa naMwari. Kana Mwari akati nguruve haidliwi, teerera. Nguruve hakuzi musavi. Kukora namakwakwa enguruve ipoiseni mumuviri wemunhu. Teerera kuti ugodla namambo kudenga. Teerera munhu waMwari. Teerera. Ukaita nharo. Dai Mefibhosheti akaita nharo, akati ndoenda kunodii kuna mambo nesvina yangu iyoyi nekuremara kwangu ikoku, ini ndinoenda kudai ndine dzikidzi, bhurugwa rangu rakadambuka, saka kuna David ndoenda sei, ndisiyei, ndisiyei, handindi, ndisiyei. Varanda vaisiya vosvika kuna David voti Mefibhosheti waramba. Oruza kudla kwepatafura yamambo nemhaka yenharo. Asi vanoda kuenda kudenga. Teererai vanangu, hatiendi kudenga nokuimba nziyo, hatiendi kudenga nokupfeka hembe, hatiendi kudenga nokufuma. Tichandoenda kudenga nokuteerera kutaura kwaMwari. Kana Mwari akati nguruve haidliwi, usada kurizina rizina. Haidliwi. Kwete kudla chete. Mwari unototi maoko ako asabata nyama yenguruve. Vhesi inoti murege kubata zvitunha zvacho. Iwe ukaona wozoita nharo dzekuti Mwari wati usabata namaoko, iwe woruma namazino, denga rakona. Chanzi usabata namaoko, iwe woruma woisa mumuromo, waita nharo pamberi paMwari. Teerera, usakundiwa naMefibhosheti. Teerera. Mwari unoti rubhabhatidzo gwechokwadi kunyikwa kamwe mumvura zhinji. Haunyikwi katatu, zvinomirira kufa nokumuka kwaJesu. Jesu hana kufa katatu, akangofa kamwe. Vhesi yoti ndo rubhabhatidzo gwechokwadi kunyikwa kamwe mumvura. Teerera. Kauchida kuenda kudenga ukaita nharo, kudla namambo kunokona. Kunokona. Saka teerera. Ndimamboka vanenge vachitaura. Saka kana uchida kundodla namambo kuti uponeswe, teerera. Mefibhosheti wakateerera. Takutumwa ipapo pangamera achienda kuna David. Zvakamunakira nemhaka yekuteerera mambo. Isu Mefibhosheti wakateerera David. Isu tinoteerera baba vedu vari kumusoro kudenga, vakatisika nemufananidzo wavo. Ndivo Mwari vanoda kuteeregwa mukutaura kwavo. Kana zvikadaro, Mwari watuma shoko mukati mezuva ranhasi usina kumborota kana kufungira. Mwari wakarangarira ndokubva atumavo muranda wake unonzi Tshuma kubva kugogwe kuuya kuzodii, kuti ndizokutora ndinokusiya patafura kuti ugondodla namambo. Zvino chirega kuita nharo munhu waMwari. Ndatumwa neshoko kwauri kuti mambo Jesus vakakumirira kudenga, rega kuita nharo. Teerera zvataugwa naMwari. Mwari akatirangarira zuva reSabata urichengeterere dzvene, usati ungobata mabasa naro. Iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo, teerera. Teerera. Kana una shungu dzokuda kuenda kudenga kundogara patafura naMwari, teerera. Kana waramba kuteerera, kudla namambo kwakona. Tiri tosere vanhu vaMwari. Zvinoda vanoteerera saMefibhosheti. Mefibhosheti anambotarisa kuremara kwake.
akati kana mambo ari yawandidana ndotoenda. Zvokunoremara zvichandionekwa mberi, asi kana mambo ari yewataura ndotoenda. Zvokuenda kudenga nokuponeswa vanangu munyaya dzokunamata hazvidi kurizina nemwe mubvunzo isina basa. Isu kugokwe tinoziva kuti kana bhaibheri rataura tinozvitenda. Kana bhaibheri rikangozvitaura chete tinozvitenda. Zvatinoramba nezvataugwa navanhu mubhaibheri zvisimo. Kana uchida kuponeswa, uriko here wandingaitira nyasha? Wakasara kuimba yaSauro ndiwe uri kurehwa wakasara. Vamwe vose vakafa vasina kuwa maridzo iyi. Iwe itigwa nyasha. Hazvinei kuti kumba kwenyu kwakamira sei. Unoda here kuitigwa nyasha? Kana uchida iti amen. Ungakona nei kuitigwa nyasha? Handi ndozvawakasarira. Handiti vamwe makatenga navo zvikoro kare uko, handiti vakashayikirwa mari izvozvo vakazvigarira. Vamwe vari kusunda zvingoro kurengi, vamwe vari kutengesa mabhera eng'ombe. Mushonga makozho, nhunzi, mosquito, uripo pano unouraya ipapo. Mushonga unouraya. Chikoro chakakona. Iwe Mwari akakuitira nyasha. Pachikoro chaunodzidza kwatumwa muranda. Zipa uriko here wandingaitira nyasha masikati anhasi. Nekuda kwa Jesu akafa pamuchinjikwa. Unoti ini Mwari ndiri pano ndiitirei nyasha? Mwari hatariri zvokumba kwenyu, hatariri chimiro chamai vako, hatariri kutumba kwenyu morarama sei. Unoda here zvawatumigwa muranda? Unoda here kuenda kuna David? Uriko here wanongaitira nyasha? Kana aripo unoti Mwari ndiri pano. Kana David ari munhu akaitira nyasha Mefibhosheti, akamurangarira pamazuva ake, akadla naye patafura. Mwari ndibetserei masikati anhasi. Ndodavo kuti nyasha dzamakaitira vamwe neniwo ndoda kuti mundiitire Mwari. Ndirangarirei chero ndakaremara mune zvakawanda mukati meupenyu hwangu. Vamwe vakawisiwa naDhiabhurosi, ndiye wakavaudza zita rekuti zuva rekuchengeta risiriro. Vamwe vakawisiwa naDhiabhurosi, sokuwisiwa kwakaita Mefibhosheti achitiza nomureri. Vazhinji vakawisiwa mukati mekutenda. Pakaita COVID chikristu chikarashika, asi Mwari ngaavongwe. Chero Satani akakuwisa, shoka dzikaremara, muranda wauya. Ndiani wandingaitira nyasha? Kana uri munamati wako munhu waMwari, unoti ndodavo nyasha, neniwo ndoda kundogara pachigaro nemwi kudenga, ndateerera kutaura kwenyu. Kana uri munamati wako munhu waMwari, sumuka tinamati. Uriko here wandingaitira nyasha? Uriko here wandingaitira nyasha? Munoziva vanhu vaMwari kuti makanga musipo pamazuva iwayo aMefibhosheti naDhavhidhi. Dai Mefibhosheti aingapuwa mukana wekuti imba nziyo nezvawaitigwa naDhavhidhi izvi, imbofunga ugere neshoka dzako dzakarema Mefi kuti uimbirevo Dhavhidhi nziyo nezvaakuitira. Iwe waingafunga kuti Mefibhosheti waimba kuti kudii? Muimbi wekwedu woti Jesu anemutsa neni, anemutsa neni. Manje Mefi haisadaro manje, Mefi haizodaro manje, nokuti unenge amuitira zvakadaika ndiDhavhidhi. Kana iwo dzimba nziyo nezvawaitigwa naDhavhidhi, Mefi waingaimba kuti kudii? Devi anemutsa neni, Devi anemutsa neni, anemutsa, Devi anemutsa neni, anemutsa neni, Devi anemutsa neni, anemutsa. Wanditora apa, wandiisa apa, apa wandiisa apa, wandibvisa apa, wandiisa uko. Anemutsa. Wanditora apa, wandiisa apa, apa wandiisa apa, wandibvisa apa, wandiisa uko.
Mephibosheth. Ndinotaura zvako naJesu wakakufira pamuchinjikwa. Ndiri kuti munhu waMwari, rega kuramba wakasindimara moyo. Rangarira zvawakaitirwa naJesu pamuchinjikwa. Wakaitirwa nyasha, ropa raJesu rikayerera, achitsvaka kuti nerimwe zuva kana nyika yopetwa kuendwa kudenga unogara pachigaro naJesu kusvika Nyathi pana chapter 3:5 unokunda ndichamupa chinhu ichi kuti agare neni pachigaro, zita rake haringadzimwi kudenga. Muna mato wako ere munhu wamwe? Izvo ndezvaDhavhi naMefibhosheti. Ndati ngauye muna mato wako munhu waMwari, nezvamakandiitira izvi kuti ndakaremara, makandiwira nyasha, vamwe vachifa makandiraramisa, vazhinji COVID vakagwara nayo, asi vanofunga kuti vakaporesiwa nezumbani nekufukira maremoni. Hazvina kudaro munhu waMwari. Mwari wakakuitira nyasha. Zvinoramba here wakanyarara panyasha dzauri kuditirwa naMwari mukati mezuva ranhasi? Wadii kuteerera kutaura kwaMwari? Ndisati ndanamata kana kuti mufundisi vasati vanamata, ndiri kuda kuti umwe munhu ari kurangarira ari paari kuti Mwari, nyasha ndinodzishuvira nemhaka yaizvozvo zvamandifungira nekundiitira mukati meupenyu. Ndinoshuvira kubhabhatidzwa sezvamunoreva mukati mebhaibheri. Kana rikati unofanira kunyikwa kamwe mumvura zhinji, Mwari ndirangarire iwe mundiitire nyasha. Ndakaremara ndizvo, maziso akaremara, shoka dzakaremara, muromo wangu wakaremara, dumbu rangu rakatoremara nekudya zvisina kufanira, muromo wakaremara. Asi ndoda kutenga nyasha dzenyu kana rubhabhatidzo kukarongwa. Mwari, ndinoshuvira kubhabhatidzwa nekuti Mwari ndiitire iwe nyasha kumhuri yekwedu. Kana pane munamato wakadaro, Mwari ndoda kuzobhabhatidzwa. Ndari pakadero sumudzari wako munhu waMwari, tisati tanamata. We are praying. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu Kristu muponesi wedu, amen. Tinokutendai panguva dzemasikati nekutaura nesu nebhuku raSamueri. Tinokutendai nekuona patakaremara. Umwe neumwe wedu pano akaremara. Vamwe takaremara tsoka, vamwe takaremara zvifuva izvi, vamwe takaremara maoko, vamwe takaremara maziso, vamwe nzeve hadziwe zvinopinda nekuzvobuda nekuku, vamwe takaremara paappetite, we love to eat zvisingadyiwi, vamwe takaremara kumaaspect akasiyana siyana. Asi Mwari wongwai, nekuti Mefi paakasengwa akaya kutebho, matebho akawanda anenge ane cloth, anenge ane mucheka unovhara makumbo. Saka dai pane munhu aisvika Mefi ari patebho, nekuda kwokuti tsoka dzakavhagwa nemucheka, munhu uyu aingoona nzeve dziri normal, aingoona dumbu riri normal, asingazivi kuti tsoka dzakaremara, ndava dzakakavhiwa nemucheka. Ndo zvinoita nyasha izvozvo. Your grace is sufficient to us. Tikavhei Mwari, urema hwedu hwose we have come to you. Forgive us and cleanse us from all unrighteousness. They have come, some from the east, some have come, some from the west. They have come from the north, some from the south. Father, I pray for these little ones here present, that you guide each one of them and forgive them. Amen. Vauti materegerere iwo. Takaremara kumaaspect ose, asi tavinga nyasha dzenyu Mwari dzinotikwanira tose. Father, in a special way, attend to them and meet them at their points of need. Varapei, some of these ones are coming from broken families. Vamwe maitiro avanoita akuti vanozviitisa, asi mabackground acho kwavanobva akuiti. Mwari rapai zvose. Imi Mwari munorapa moyo, munorapa maoko, munorapa pfungwa, munorapa a holistic person osara anaka. Tirapei Mwari, kuya kuno mberi kubvuma kuti toga hatizvigoni, imi ndimi muitirewo zvose. Itirai vana ava zvakanaka. Pamoita zvakanaka vana ava, rangaraiwo mai Tshuma, muvaitire zvakanaka. Zvino pane vaya kuno mberi vari kuti Mwari, we want to be baptized. Ava vanhu vaMwari ava vatanga hondo hombe nowakaipa. Father, fight for them. Chandinoziva ndechekuti isu ngiro dzedu dzakasara kudenga izhinji kudereka dzakadonha pasi, kwakadonha 1/3, tikasara ne2/3. Saka dzedu dzakawanda Mwari, with those angels cover them, muvaitire zvakanaka. Pane vamwe vari kutiwo kumisha kwavo
chero shoko variwa chero vangada kugamuchira asi kumba kwakaoma. The parents are staunch believers of some other faiths. Father, fight for them nekuvaitira zvakanaka. Vadere vose Mwari vagwirei mutano vabereki vavo kuti aiwa Mwari kana mwana afunga kuti chinhu chakanaka zvinofadza imwe ngazvifadzewo naivo. There's that group again royal 3 igrupu renhengo dzisati dzopinda savata dzisati vamaadventists. We respect them, we love them because you also love them. Pana chapter John pa makati nemo makwai ndinawo asati ava mdanga rino. They must come also and have the single shepherd. So Father, we're praying for these ones that you guide them as well and teach them and talk to them so that one day before you come they would have come to you. Before you come, Lord, may we come to you. As you are going for lunch, I pray that you guide us in this group. There are some people who are still in the valley of decision. Father, help them to decide better for eternity. We thank you for hearing our prayer. Our greatest wish is that after everything is done and said, may we find our names written in the book of life, because we pray these things in the name of Jesus Christ, our Lord and our personal Savior. Amen.